This is the practice question we want to focus on. Question yedu iri kuti solve the equations 1/2 of x plus a third of y is equal to 4. A quarter of y minus a third of x is equal to 1/6. Before we get into this question, may you please consider subscribing and also following. Tisati taita futi question iyi, ndakanchikumbirawo kuti kana zvichibvira mupause video muatempta question iyi paside. Maatempta this question paside, mozoita unpause muchiona kuti tinoita sei. That way you'll be able to learn more efficiently. Let us get to our question. Question yedu iri kuda kuti tiite solve the equations. So questions edu ndo mawiro anoita. Tinokonzi solve the equations tobva tapiwa two linear equations. We should automatically know kuti tiri kudhila nema-simultaneous equations. We are going to build more on simultaneous equations when we start discussing about graphs, especially linear graphs kana kuti straight line graphs. We are going to have a better understanding of simultaneous equations, the implication of simultaneous equations. What we are doing now is tiringodzidzisa kuti tinosolva sei. So we write down our equations as we have them. Tina half of x panapa plus a third of y. This is equal to 4. Then pasapa we have a quarter of y minus a third of x. This is equal to 1/6. Inoi equation 1. Iyo equation 2. Saka kulabela ma equations kwakakosha. What do we do? Chatakufanirwa kuita panapa clearing the fractions. Saka nachiclear ma fractions takatarisa equation number 1. We look at the denominators we have. Tina 2 na 3. We need a common number. In mathematical terms, tikuda a lowest common multiple. Kana kuti we need a common denominator. 2 na 3. Kureva kuti toda number yokuti 2 na 3 zvinopinda zvisingasiye remainder. Number yatinayo ndi 6. You can talk of etc. But number yatinayo yatinowana from just multiplying 2 times 3 ndi 6. Kureva kuti we should multiply every term inside equation number 1 with the number 6. Saka panapa cha multiply nani na 6 panapa, apo to multiply futi nani na 6 zvakare. Saka 6 wakuda kumunyora apo, panapa to multiply na 6. So we are going to deal with these separately. Apa tichiri takatarisa equation 1. Tatarisa ma denominators 2 na 3. We want to clear the fractions. Saka our common denominator ndi 6, a number in which 2 na 3 zvinopinda zvisingasiye remainder. Then we multiply every term inside the equation with 6. 6 times the first term, which is half of x, plus 6 times the next term, which is a third of y. This is equal to 4 times 6. Tadai, we then simplify. 2 into 2 ndi 1, 2 into 6 ndi 3. 3 into 3 ndi 1, 3 into 6 ndi 2. Then 4 times 6. So let us rewrite pasi panapa. What we now have is our equation number 1. It's 3 times 1x, which is 3x panapa. Then 2 times 1y, that's plus 2y, is equal to 6 times 4, 6, 12, 18, 24. Saka iyi ndo yava equation chi 1. Maona zvataita. Mukasabata apa dzinge dzafa maths dzacho. Please tereresai zviri kuitika apa. Let us now deal with equation number 2. We look at the denominators. Tina 4, tina 3, tina 6. Saka the common number yatinowana ndeyani? Ini ndiri kuona 12. 4 anopinda muna 12 asingasiye remainder. 3 anopinda muna 12 asingasiye remainder. 6 zvakare anopinda muna 12 asingasiye remainder. Saka pano takumultiply nani na 12. Pano
tomultiply futi nani na12, apo tomultiply futi nani na12. Everything inside the equation including iri kunoku ku right hand side. Toti 4 into 4 ndi 1, 4 into 12 ndi 3, 3 into 3 ndi 1, 3 into 12 ndi 4, 6 into 6 ndi 1, 6 into 12 ndi 2. Saka 3 times y, panapa we have 3y, subtract minus 1 times 4, minus 1x rather times 4 ndi minus 4x, it's equal to 2 times 1, which is 2. This is equation number 2. Like that. Saka my equations edu ava simpler to deal with. Nepamsana pekuti tamanyora in that way. Now what we want to do panapa is, let me rewrite my equations edu panapa. Or rather pano panongoita zvakare. Pandoda kuti zvedu zvive pano 1 kuitira kuti munyatso kuona kuti zviri kuprogressa sei. Saka which method are we going to employ? Pama methods are 3 atakadzidza. The method of elimination, substitution, and equality. Before we even think of that, we have to rearrange our equations in such a way yekuti ma x anoberekana, ma y anoberekana, then ma numbers, ma constants anoberekana. Panapa pana 3x pazasi pana 3y. That's a problem. Saka tinogona kunyora pano toti 3x plus 2y is equal to 24, equation 1. Then pazasi tozoti minus 4x plus 3y is equal to 2, equation number 2. Kana tanyora nenzira iyo tinenge tanyora zvakanaka. Maona, ma x aberekana, ma y aberekana. But take note kuti paku rearrange kwataita tameka sure kuti each term yakabereka its appropriate sign. Dosaka pano tanyora tati minus 4x because 4x uyu ari negative. Then zvimwe zvese ma positive, dosaka tangozvinyora as positives. Now we have to decide which method to use. Method yachashandisa panapa, it's the method of elimination. Saka method of elimination tinoshandisa papi. Method of elimination tinoshandisa kana number 1, tisina pama equations pedu a variable kana kuti an unknown ina coefficient 1. Kana tikatarisa pama equations edu anaya, totarisa x uyu ari muequation 1, toona kuti ari kumultiplywa na3, y ari kumultiplywa na2. Todzika kuno toona kuti x ari kumultiplywa na minus 4 and y ari kumultiplywa na3. Because manamba ese aya 3 2 minus 4 3 hapana 1. Kureva kuti hatingorina x kana y yakamira yega isina chiri kuimultiply chatiri kuona. That is a telltale sign yekuti we should use the method of elimination. We cannot use the method of substitution. We can use the method of substitution, but inosoti inova complicated unnecessarily. We can use the method of equality, transitivity, but inova complicated unnecessarily. We can use the method of matrices again, but it's complicated unnecessarily. So the method we are going to use up is elimination, and our reason is ma coefficients are x na y hapana 1. Uye hatina a term ine the same coefficient. Tikatarisa x panapa ushu x uyu zvakaberekana kudai so. We can see kuti ma coefficients acho ndi 3 panapa pana minus 4 pasasi. Tikatarisa y, also see kuti ma coefficients ndi 2 na 3. Because hatina either x kana y zvine ma coefficients akafanana pamusoro nepazasi, uye hatina ina 1 as a coefficient. That is a sign yekuti we should use elimination. So I hope it makes sense, but it's going to make sense as we progress through the lessons. So panapa let us see kuti to ita sei kuti tisolve zvinhu zvedu.
So let us rewrite my equations aya. Handisi kuda kudzika kunoku, ndoda kuti nzviungane pano 1. So takuya panapa takunyora 3x plus 2y is equal to 24. This is equation 1. Minus 4x plus 3y is equal to 2. This is equation 2. We are going to use the method of elimination. How do we use the method of elimination? We now have to choose again. Kuti tinoda kueliminata ipi pakati pax y. Yatinofanirwa kuselecta kuti tieliminate, ngatitarisei ine mapositive coefficients. Toda kuzama kuavoid the negative sign as much as we can. Saka tikatarisa macoefficients ax tinoona kuti ndi 3 minus 4, there's a negative. But macoefficients y ndi 2 na 3. Saka we are going to eliminate y. But this is not to say kuti hapana masituations ekuti tinenge tiine a negative coefficient for both x na y. Ariko. That is why muchifanirwa kudzidzira even kuita kana tiine a negative. And the question we did last, that is in our first lesson on introducing simultaneous equations, is an illustration which talks about that. Saka panapa we have decided we want to eliminate y. How do we go about that? Tinoti equation 1 tinoimultiplya na 3. Saka equation 1 tomultiplya necoefficient ya y ari muequation 2. That's why taimultiplya na 3. Then iyo equation 2 yacho toimultiplya nani? If you said 2 you are correct. Toimultiplya na 2 like that. So let us do our multiplication. This multiplication, remember, we are multiplying every term inside either equations by this number. Saka 3 times 3x, the 9x, 3 times 2y plus 6y, 3 times 24, ndiani 3 times 24. So 24 times 3, 4, 8, 12. Then 3 times 26 plus 1 is 7. Saka 3 times 24 is 72. Then let us go past as panapa. 2 times minus 4x minus 8x. 2 times 3y, that is plus 6y. And lastly, 2 times 2, that is what? 4. Like that. Saka we have decided to eliminate y, and as you can see, tatofananidza kana kumechesa macoefficients a y. Twatadi toisa line redu panapa rakadai so. Toisa line redu. Then we look at 6y na 6y. Remember, tine an exercise yandakati munoinda nayo munoitira kuraf paper kwenyu. Munonyora 6y, term y iri pamusoro. Monyora 6y again, term y iri pazasi. Mobva maisa kabox panapa. Moti this should be equal to 0. Moona kuti mukati mebox umu muchaisa minus here kana kuti plus. Kuitira kuti 6y na 6y zvive 0. I think it's quite obvious kuti panapa toisa minus. So because tunoisa minus wacho ndiye watichazonoisa apo. Saka panapa tichaya panapa totichi minus totaisa kabox kedu kakadai so. And so koma edu panapa tavataisa chi minus like that. And it. So continuing with our working, tikati 9x minus 8x zvinoreva kuti 9x plus 8x, because minus akasangana anoita plus, and 9x plus 8x ndiani ndi 17x. So 17x is equal to what? 72 minus 4. 72 minus 4 ngamborani apo ndi 8. Then 7 minus 1 is 6. Saka apo 72 minus 4 ngerichi 68. Like that.
So zvandikuda kuti muone pano ndezvekuti 9x minus 8x uyu minus wataisa kuzasi uko wataisa kabracket irelationship inozoita kuti 6y minus 6y zvive 0. So tinoiapply kueverything. In essence tiri kusubtracta equation 1 minus equation 2 kunyange hedu tisina kuzvinyora but ndo zvatiri kuita in essence. So 9x minus 8x ndiyo 17x, 6y minus 6y ndi 0, and 72 minus 4 is 68. We now need x panapa, saka we divide both sides nani na 17. Then we now need to know kuti 17 inopinda kangani muna 68. Tikati 7, 14, 21, then 28. Kureva kuti tikati 17 times 4 panapa. 4 times 7 ndi 28, carry 2, 4 times 1 ndi 4, 5, 6. Kureva kuti 68. Saka 17 inopinda 4 times into 68. Ma 17 achekana. 17 into 1 into 68 ndi 4. Saka x is equal to 4. Like that. Taona kuti x iri equal to 4. What do we do? Kuti tizive kuti y anenge ari chii. Kuti tizive kuti y anenge ari chii, tinochoose either equation 1 kana kuti equation number 2 yatino replace x na 4 mairi kuti tiwane y. And semunhu anoavoid the negative sign as much as possible, ndachoose equation 1. So equation 1 yakati iyo 3x plus 2y is equal to 24. Ndoda kureplace x na 4, saka 3 times 4 plus 2y is equal to 24. Then what is 3 times 4? 4, 8, 12. So 12 plus 2y is equal to 24. 2y is equal to 24 subtract 12. Yachinja sign not yajamba equal sign. Saka 2y is equal to 12. From 24 minus 12, divide both sides na 2. It means y is equal to what? 6. Saka x yedu is equal to 4. Y is equal to 6. That is what we get. Then kana kuri kuti muri kunyora examination, then nguva yobva yakuwandisirai. In essence ndiri kuti manyora zvakanaka exam renyu zvekuti masara muine nguva yekurevisa. Kana muchida kucheka kuti masimultaneous mamaweka zvakanaka, ende kucheka uku kunoitirwa kurough paper, hakuitirwi paanswer paper. Munongoelecta any equation pamaequations aya ari 2. Moreplace x na y, moona kuti iri equal to 24 here. Saka let me take equation 1 zvakare. Imimi kana makupractiza kana kuti pamaita mega, that is if mambotanga mapoza mukaita mega, mune nzira yamaita nayo inogona kuti siyanei nenzira yandokushandisa inini. Chakakosha maanswer. So 3x plus 2y is equal to 24. 3x plus 2y is equal to 24. X 34, saka 3 times 4 panapa, plus 2 multiplying y in the 6. Is this equal to 24? 4, 8, 12 hapo, plus 6 times 2 is 12. Yes, 12 plus 12 is equal to 24. Kureva kuti our answers are correct. Kuri kuti manga maelecta kuda kushandisa minus 4x plus 3y is equal to 2. Just a bonus. Minus 4x plus 3y is equal to 2. Imimi kana muchizviita muexam yenyu mukangogumira panapa mukangoconfirma ne1 equation kuti maanswers enyu ari correct, you are done. Ndakutongoitawo kukuratidzai kuti hazvina basa kuti mapika which equation. Minus 4 times 4 apa plus 3 times 6, is this equal to 2? Minus 16 apo plus 6, 12, 18, is this equal to 2? Rearrange kuno, it becomes 18 minus 16, and yes, it's equal to 2. Correct. Our answer is what? Correct. So imimi kana makuverifya kuti answer yenyu iri correct here, that is kana maona nguva yekurevisa, you just pick any equation
inofanirwa kukupai 2 unoushu kana kuti 24 pamusoro panapa. The equation should be true if you replace the values of x and y alike. So this is what we did on this question. If you have any questions, please utilize the comments or direct on my numbers. But chandoda kuti munyanye kubata panapa ndechekuti tinoshandisa elimination kana tine manumbers aya 1 2 3 na4. Manumbers aya hapana 1 uye hapana akafanana exactly. That is when we use the method of elimination.